tinoteerera tese tasvika pane musoro wenyaya unoti Jesu anorapa munhu padziva reBhetsaidha. Ndichaenda pa5. Ipapo paiva nomumwe murume akanga arwara kwemakore anokwana 37. Kuzoti Jesu amuona, iye achiziva zvake kuti munhu uyu akanga agarapo kwenguva ndefu kwazvo, akati kwaari, unoda kurapwa here? Murwere uya ndokupindura achiti, changamire, handinawo munhu anondiisa mudziwa paya panenge mvura yabvongodzwa. Paya pandinenge ndichienda, mumwe munhu anobva anditangira. Ipapo Jesu akati kwaari, simuka, tora uwato hwako ufambe. Manzwi aMwari, uwanhu hwaMwari. Amen. Regai tinamate. Muzita renyu Baba, remurumbwana neremweya anoera, tinokutendai mumangwanani ano nemukana zvakare wamatipa wekunzwa kutaura kwenyu kuburikidza nemunhu waMwari wamakasarudza kutitungamirira munzvimbo ino yaMasvingo district, panga pari kuimba wana wenyu manga vari kuimba vari kuti Jesu wedu wanofamba nemweya. Tiri kunamatira mweya mutsvene Mwari kuti uite zvekugara pamusoro pemwana wenyu paachadudzira iri shoko kunesu, aridudzire sekumutuma kwamaita. Tava pano inini neshamwari dzangu kunzwa kutaura kwenyu Mwari, kutigadzirisa, kutirodza patiri kufamba murwendo rwekutenda. Mazvita Mwari wekudenga, chiwaiwo pakati pedu, sodzai muromo wemwana wenyu ataure sezvamunoda kunesu. Muzita raBaba, remurumbwana neremweya anoera. Amen. Mazvita regaititi pamusoroi kuna Reverend Mabungu, awandite gist, our host pastor, pamwechete naBaba pamusoroi. Pamusoroi kuna CM director wedu, tinoda kutenda Mwari mumangwanani ano nema district officials ari pakati pedu, bosa wedu nema district officials ose ari pakati pedu. Tinoda kutenda Mwari zvekare neutungamiriri hwepano pazvishawani, maleaders edu ese neutungamiriri hwenyu hwese. Tichitenda Mwari zvekare nesangano dzvene raMwari, ruwadzano rwedu, wana baba, wakomana newasikana, pamwe chete neJSS. Muri kwere JSS uko? Yes, wari pano. So tiri kufara nekutenda Mwari. Sunungukai henyu kugara pasi. Tichitora mukana uno kukukwazisai, tichiti maoko mudenga, mudenga denga, tichikukwazisai mese, tichiti mauya. Oyo iri kufara nekutenda Mwari neSunday yanhasi patagadzirirwa kunge tiine kufara kwekupemberera basa rakabatwa pano 2023 kusvika patiri nhasi 2024. Zvakadaro tiri kuda kutenda Mwari nemukana wekunge tiri kunzwa shoko raMwari richatitungamidza kupemberera basa rese rakabatwa.
Toda kutendai nekutiverengera zvakanaka CM Director mumazwi mashomanana andiri kuda kusimudza pano, ari mazwi atiri kufamba nawo pamachurch conferences edu ese. Andiri kusimudza munguva pfupi pfupi tichizopinda mubizinesi redu. Nditarire nekufara Ishe wangu, ndakandikelele unenima Ishe wangu, batika so. Batira wandofunga kubata so kuti wafunga kuti muchinjiko unorema wotobatira ipapo. Kuti wafunga kuti Ishe wangu nditarire nekufara wotobata ipapo. Kuti wafunga kuti ndanga ndigere mune dima Mwari wakubvisa kubva mune rimwe dima iri wokuisa muchiedza. Tiri kufara munguva yemangwanani ano. Mumazwi atiri kusimudza panapa emurume uyu akagara paBethsaida ndonyaya yacho chete. Handimboni nyaya itsva yatinofunga kuti pane nyaya itsva iripo, but inyaya yemurume watinoziva wakagara makore nemakore ari paBethsaida 38 years. Chizvarirwo pamwe pacho kutoita dai kuri kuita wakwasha newarora aripo. Zvino murume uyu nguva iyoyo yepaBethsaida iri kudziwa madziva anga arimo mashanu, aizoti kana vanhu vese varipo vaiuya nevarwere wavo vachiwasiya ipapo wogarira kuti mutumwa kana akanga auya mvura inoita sei inobvongodzwa nemutumwa uyu kuita sekunge ari kuitenderedza. Munoziva kubvongodza hakuna kana staira, kungokurunga so kundokurunga kupfura iku kurunga munhu womhanya osvika unoti mudziwa chobwi achidonhera mudziwa imomo watonaka wanaka. Saka panzvimbo paiti vanhu vese vanouya ipapo vanofanira kubva ipapapo wakuimba ndaona kunaka ndaona kunaka baba ini ndaona Ishe wangu ndaona mumwe chete pazuva zvichireva kuti mazuva 5 paibuda 5 pazuva, asi wakatenderedza vamwe wese waripo waifunga kuti waizoimba. Waimba here kuvaona kunaka, wachakagara wakasungwa neurwere. Hapana waimba seabuda zvake aenda zvake anakidzwa nezvake akuenda kupa kwake neutano.
Tekani zangu zarigani. Asaigona kuimba izvozvo nekuti anga asina chaionesa kuti ndiri kufamba nemusoro wenyaya wangu uri kutaura kuti maikiwa my spiritual cure inoonekwa nekusimuka ndichifamba. The proof of my spiritual cure is my rising and walking. Umbo hwekuponeswa kwangu wadikani unoonekwa nekusimuka so ndichifamba kuna izvi kuti ndione kuchitsopa umbo hwekuti wedu Mwari wakanaka. Umbo hwenyasha dzaMwari so unoonekwa nekusimuka kwangu ndichifamba. Umbo wekuti mundione kuti ndiri muKristu unoonekwa nekufamba kwangu. Umbo wekuti wedu wepakabatwa basa pano unoonekwa nekusimuka wanhu wachifamba. Muchakatundudu murume uyu ari paBhetisaidha. Vanhu vanotarisa so kudai iye anoonawo anotangirwa mazuva nemazuva. Mwedzi unouya unopfuura, kunouya umwe mwedzi unopfuura, gore rinopera kunouya rimwe gore, kusvika 38 years aripo. Ndo panouya Jesu ari kusvikawo hake achifamba. Zvinoita Jesu anovhizita. Visitation yaMwari inoita sokunge ari kundorasikawo, but aine ari kuwinga. Aine ari kuwinga. Anosvika kune murume uyu. Iye akati umburu paBhetisaidha. Anomutarisa. Anomuti iwe unoda kuti ndikuitirei? Unoda kuti ndikuitirei? Ini ndaiti dai kwakuri kupindura. Pamwe ndopendaizotaura ndiri kuti tarise one kufara Ishe wangu takapike mune wakomana 38 years ndiri pano. Zvikazine murume uyu ndopano mbokangamwa kuti ndakagarira ipano imosikana pane imwe poison so isina kuita zvakanaka kugarisa panzvimbo. Ndekamwe kapoison so kanogona kuti affecta uchifunga kuti ndakambokaitawo 4 months ndiri muchipatara ndaita premature. Ndakambokashiya kune wamunhu premature, ndaita premature kubereka mwana ane 6 months kubuda kaine 960 grams kuisa muruoko kudai 960 grams. Zvikazikanwa kuti kaite 2 kgs or more than 2 kgs kuti abude mwana. Saka chako kuenda uko kune saruko mwana wapinda muincubator vakugara 4 months ndirimo muchipatara. Ndakanga ndakuzviziva kuti kana uri muchipatara munomu mitemo inoitwa pano yakamira sei. Tinoenda kofidha wana wedu kune saruko nguva dzakadii. Kana maakuenda hamuendi nemayunifomu emaswera muchiumburuka nawo muchimbogota mushana muchidzoka muchiumburuka magumbeze maakupinda mune saruko munotobvisa
mogeza mikaka yenyu, moenda makachena mogara. Inini manji wangu mwananga asati asimba majozi ekuyamwa mukaka. Saka ndaita uku mukaka wakawandisa kuita days. Saka ndaipuwa sirinji yekuita kupamba mukaka wangu. Ndochengeta woiswa fridge, wodziiswa temperature inodiwa, zvese tata kuzviziwa kuti mwana anofidwa sei. Waiuya pamwe 2-3 days, wobuda woenda. Waitofidha waifidha wamwe wacho. Wabva kusununguka pamwe mukaka 3-4 days usati wabuda. Waifidha newangu mukaka wanga wakawandisa wendaikama nesirinji. Asi 4 months ndirimo. Kukauya madzimai ma-hundreds nema-hundreds. Waita 2-3 days warimo. Ndaiswataura kuti wene akuda kutobaiwa BCG. Mati wapa 2.0, wapa 1.9. Mangwana 2 kgs unenge atosvika akuda kubaiwa BCG. Anobva azotorerwa BCG racho. Ndaizotumwa ndini kotora kunoendwa. Ndichiuya neBCG, ndichipa manesi. Zvozaiwa ndinondogara mufiriji, ndodzoswa, ndomhanya ndoita zvese ndanga ndakuzviziwa kugara pachipo. Unotadza nekuziva chihambiro pamwe pacho wakanganwa. Manesi ako akuti mwati muruda mwapinda. Orientation endai pana maishingo wari apawo. Wakupei kuti munoti nogara sei. Endai moona kuti tinogara sei. Murume ari pabedside ari kusangana naJesu. Pamwe pacho anopokanganwa kuti wadaona uyu mwanakomana waMwari. Zvemwauya zvanaka vadikani. Zvemwauya zvanaka vadikani. Tinoda kurapwa. Bati akatanga kufunga zvakatenderedza Eli kuti vanhu vari kufambawo kuseri kwekumajuva uko. Wari kundikanganwa kuti ndiri pano. Handina kana kumbofunga nini kuda kutiwisira mudziyo. Zvemuri kuvaona vese vari kuti kukwira nekudzika vari uko. Kundikanganwa inini. Wakundiona kunga ndiri useless. Handina anondiwisira mudziyo. Jesu ari kuti unoda kuti ndikuitirei. Tine masituations etakagara vana vaMwari. Mumwe mumamarriages ekwedu. Vamwe vacho vana vatakapiwa. Mwari ambovhizita sokuya kumira pakati pemba yako kumboti dziso kudai. Uchiti ndaane experience nemumba mwangu. Ndaane 20 years ndakarorwa, experience yemumba ndaanayo. But pane imwe yausina so, iri kusina Jesu, unoda kuti ndikuitire. Ndopo unozwa wajairira kugara. Asi munoona baba ipamba pano anakana nemusoro. Ndozvabvunzwa here. Unoda kuti ndikuitire. Zvemunoona pano kuda izvizvi. Hapana kubira musha baba pano. Unoda kuti ndikuitirei. Zvemunoona kuda izvizvi. Pano baba wana sikunditeerera. Unoda kuti ndikuitirei. Ndoda kumbotsveta some experiences. Atakararama nekugara mudaiwo. Mumbosunda kudai. Wakumboatenda visita. Auya Jesu. Wakumbomwatenda Jesu. Nemubvunzo wake wakangwana. Munodai baba imwi. Muri kumbodai chaizvo muhupenyu. Munodai amai. Muri kumbodai chaizvo muhupenyu. Jesu kwakuti handina imwe chiri kutoblema. Pamwe pacho newewelfare vanotoblema. Vanondondiona vanondisiya. Vanondisiya. Vati Jesu ndinofara. Ndiri kuda kumhanya nenyaya yangu. Jesu anoshandisa mukana uyu. Haana kumbofunga zvekuti ndoda kumuendesa kumvura uku. Kunoti mutumwa akauya anokurunga so mvura kudai. Achisitiya mvura. Munoti jugwi orapwa. Akati iye pachake. Ndiye ngaasitiye upenyu hwake. Ararame haponi. Chirema chakatumburu kudai izvizvi. Kugara zvacho. Pamwe chakatorara. Jesu ndo paanokomanda. Arise. Arise. And walk. Dai uri kufunga chirema ichi
chiri kuti araisi nemitezo yakafa. Asi ipapo be still yourself. Mwari wanoda iwe pachezvako kurunga. Be still, zungunika, vida motion. Zungunika, izvo zveka unofamba. Kuita kungori kuona chiri kuita kunge kuzwa simba izvo kutanga kuvhurika mind kuti zvinogurika. Simba rida kuzwa kutanga kudai kutozwa yes zviri kutofamba. Be still yourself. Be still yourself. Mutu mwana uya anobvongodza but iwe zvibvongodze wega. Zviri kutoendeka kutosimuka. Be still yourself. Kwete izvozvo zvega. Chibva watakura neziri basa rako iri rina 38 years. Hazvinei pamwe nemabhedisons anga apo. Be still. Oh yes. Bvongodza wega dziwa rako. Unazvibvongodzera iwe ugosimuka. Wadikani pane imwe instruction inoti ikanga yauya isi kungoda watetiwe kumba kweni kuti wauye wakugadzirisire nyaya dzekwako. Pane imwe situation iri kuti iwewe pachezvako. Be still yourself. Iwe kuzvibvongodzera dziwa rako so. Be still yourself. Kuti mushoesa unotsara kudaidzwa kukokorodzwa natete wanambuya wanababa mnini kugarira kanya yake kumba kwenyu. No, be still yourself. Be still yourself. Rise up and walk. Be still yourself. Zvinoita akutanga kuona kufa. Do you think munhu iye akaramba akanyarara? Ndiye munhu andiri kufunga kuti azachipinda muguta muJerusarema vakanga muri kuungana vanhu vari kuti ndo zuva reSabata iye akutanga kuenda wachidzika achiti wedu zangu Madi wakanaka Sabata akura mpiwani zangu haiwa wedu hakuna ndinotenda kuna Jesu usingaonesi kufamba kwako. Unoda kutoriritira rudairo rwako nekusimuka nekufamba. Umbo unotoonekwa munhu ngekuzvimiririra so kufamba kupfuwa membership yako so munhu oratidza kuti apa pane zvekutenda. Hakuna mutenda anoonekwa akarara pabhetisaidha kuti zii. Musaita ndamone kuti wamwe mukawatarisa padatabase munoaona zvenyu kuti avachakarara vachiri pabhetisaidha. Muri kutarisa database nemagepi zvishawani seconds yokiwa umbowe kunabata kwenyu unoonekwa nekufamba kuti saka tionai muone iri kubaka moto. Tarisai watendi wepazvishawani wari kufamba. Tarisai muone wabvi wepo wari kufamba. Unoonekwa ngekufamba nekumufa. Kwete vanhu vanozvityira so kuti kana wazi chakati kuti handina kana chimwe. Kana handina. Mapuwa kana ka $50
budget kana ka 100 kana 500 chaiyo munogona kupiwa zvinoita kana steer yourself you can do it. If you steer yourself you can do it. But unoona kari kuchevedza ka budget ke 100 nekudunhu kusvika ku conference iri mbere kwititi kumbo kwekutenda kwangu unoonekwa nemabasa makuru kuti panozi vari kudiwa chidhina tiripo inini ndisu vanhu vacho ndinombozandaniko pari kuzi pari kudiwa bhegi resimende ndiripo inini ndinombozandiko kuriritira rudairo rwangu panozi mataidhasi kwakusimuka kuti give dai simukai vasikana shamwari dzangu mataidhasi simukai tione simukai mataidhasi shamwari dzangu kamuno akanotosimuka simukai mbosimukai shamwari dzangu mataidhasi kumira chaiko kudai izvozvi ndiwakoma idzirisane mapachi weduwe pai wakanaka weduwe uchigadza sokutokumana kana pakuzi uyaitoonewepo chaiwo chaiwo ndini wacho chaiwo chaiwo my spiritual cure kuponeswa kwangu kubva pabedside kunoonekwa nekusimuka kwangu kusimuka mune zvese zverudairo kusimuka kwangu mune zvese zvekushandira Kristu kusimuka kwangu mukuriritira zvenyasha tisu wacho zvizvizvo aiwa tisu wacho isusu tisu wacho kwakuzaiva gara yenyu pasi vanopasuguru zvikasiyiwa niwadzani simukai tono vanouya kuchishanu makwanani simukai kuzwa kuti simu kudai izvizvi kuti simu kudai zvikasisimukai nemapande simukai usaita very comfortable kugara makore nemakore zita rako riri kumaprobation asuku simuka ufambe vanoimba wamwe mwari wakanaka wedu zvozaiwa musiya imwe ini ndikakuimbirai mwari wakanaka vana mai gweshe munorambei vana mai shuma takuti inini ndisiyei ndipe ndega so kuti weduwe mabuku shamwari unoramba irewo kana ndakuti ngandibva unotirapira rini This website kuti kugara muzasi mwenyasha uri panyasha dzacho no ndinoda kunyika upenyu hwangu munyasha idzodzo be steer yourself kuti vanomhanya vamwe ndakumhanyawo ndakuenda koimba ndoimba nevamwe ndakuimba tsitsi dzino ndisha bisa kuita kunga mukadzi weSamaria akanga abva patsime vanhu vachimuziya nekuenda kwake rodoka kufamba kwasingafambi wangu vanhu vachimuziva but rasvika so aponeswa. The proof of my cure is on my rising and walking. Zvasvika so rwasvika ruponeso akatanga kuonekwa muvhileji akutanga kumhanya uyaibone zvandawona newandasangana naye andiudza zvandiri zvose uyaimuone una chikristu here chiri kudaidzani kuti uyaimuone unacho here chikristu chiri kudaidzani kuti uyaimuone unadzo here nyasha kumba kwako dziri kuti uyaimuone
kana kuti ungoti handina wangu, handina. Wadikani chikristu chinoonekwa neumbo hwemabasa uri kuita. Kana uchiri mukristu chakazvifukidza, kana uchiri mukristu uchitosiya zvako zvichienda kuti shuwa idi zita rinodaidzirwa kuzi tocheka here murejista, totodini, tobvisa here mubhuku, dzimwe nengobva dzasi dzinge dzapfudzima. Kune dzimwe dzakuzi dzinge dzadhiesi kudunungu, munondosiyawo dziri ikoko vachiri pabedside. Patinoda kusimuka tichifamba tinova nekumbowa kwedu. The proof of my cure is rising and walk. Ubasa wakazana wakatindwa, wakapetwa, uri kuziona iwo. Ona iwo, ushanja watakurwa, wakuoneswa kunyika. Ushanja watakurwa, wakuoneswa kunyika. Ona iwo mafambiro enda akuita, takaenda kuona warwedu. Ona iwo mafambiro enda akuita, takaita mavisitation. Ona iwo mafambiro enda akuita, takatenga mastendi, takavaka mashedi. Takaenda kushekina Glory. Ona iwo mafambiro enda akuita. Wedu we. Vatikuda kunabata. Ndikuona vatira rudairo rwako kuti ruri kuonesa mabasa here. Rudairo rwangu ruri kuonesa mabasa here. Rudairo rwangu ruri kupupura kunze ukwera kuti Mwari wakanaka. Rudairo rwangu ruri kupupura here kuti tsitsi dzinandishamisa. Rudairo rwangu ruri kutaura kwega here kuti kuna Jesu muponesi. Uye tipinde mukunamata. Tsitsi Bashinda Jehova Mwari wekusoro kudenga munyangene rudo rwenyu runoshamisa kuti svitsa pazuva rino rebhesisaita Ishe wangu mangwanani kudai. Tinokutendai Jehova, tinokurumbidzai nokuti hamusumudzi munondo pasina chamuri kuda kubaya. Makatendeka Jesu kuupenyu hwedu, Baba makatendeka. Mataura Jehova kuupenyu hwedu, Baba mangwanani ano. Mationesa Ishe, mationesa Jesu. Nepese patinorasikira Baba mationesa. Muri kusangana nemurungu
nokutendai Jesu. Makore mane makore tichingova nzvimbo imwe chete tisina kufamba kana kudini. Nhasi mataura kuti kurunga rudairo rwako usumuka, usimuka ufambe. Tikonerei Jehovha kusimuka tifambe sezvishawani, kusumuka tifambe sedunhu, kusimuka tofamba seconference. Tikonerei Jehovha kakawanda wanda mwari takakekereza mumunda wanyu, matiwanira nyasha, matinyurura mwari wamasimba ose, matinyurura Ishe, kutibvisa mumandondondo, kwakutiudza pano toitwa anopona asi toponera pasina. Mazviita mweya mutsvene nokutendai mangwanani ano, mazviita Jesu. Tigonerei Jesu wedu mangwanani ano, nokuti muri mwari wenyasha. Ndizvozvo Mwari, tisimudzei tifambe, tisimudzei Jehovha. Tega takundikana kuzviisira muBhetisaidha, takundikana changamira, takuda rubatsiro rwenyu Ishe. Tisimudzei tifambe, tisimudzei tifambe Ishe. Patanakarasikira Mwari munopasira kunyange nezvegumi zvimwe, tisimudzei tifambe, tisimudzei tifambe nemadhatabhesi iwaya, tisimudzei tifambe, tisimudzei tifambe mutsvene wenyasha. Kuti basa renyu rigoendeka, zvigoonekwa kuti chakatakasimudzirwa kumandondondo chinyi. Mwari wamasimba ose, motarisa basa rinoitobata, topururudza, toimba honaiwa, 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 chakadu. Mazviita Jesu ino tinokutendai, nokuti Mwari wamasimba ose kana matisumudza matotisumudza. Mazviita mweya mutsvene nokutendai mangwanani ano nemuranda wenyu wamashandisa. Jesu zvingovanisei, tinokutendai Mwari nemuranda wenyu kuvapa nzvimbo ino, kuva mudunhu rino Mwari. Mimi Jehovha Mwari wekudenga, munazomutungamirira Baba nekuramba muchikomitira zvakanaka. Munoramba muchimusarurira mavhangeri zvena zveishe wangu. Rirambe riri tsime rakazara risingatambudziki Mwari. Takaona matsime kumamishoko ekuti kunyange mukachereredza madhurama haritsikiri, haritsikiri. Mwari wenyu paanoparidza, rambai muchiwedzera nekuwedzera, nokuti muri Mwari. Mazviita Baba, mazviita Mutsvene, komborerei ungano yose, umwe neumwe nepanzwa napo Mwari. Tigadzirisa achiri masikati usiku usati hwasvika. Rikudzwe zita renyu ribatwe neutsvene, kubva zvino nokusingaperi muzita raJesu. Amen. Tipe muri kuimba titenderedze time ino kuisa order yedu yechurch conference. Regai ndiise nguva kuna polisi tiise order. Masvika